Ndaifuna. Pane munhu aidiwa nasekuru padare iri. Ndaifuna munhu aitwa Patricia. Zvanzi pane munhu anonzi Patricia ndiaidiwa nasekuru kuti ange ari. Vanzi anonzi Patricia ndiani? Hanzvadzi yavo. Sekuru chii? Wala? Hanzvadzi yavo. Tata rosenda iyi. Hanzi hanzvadzi ya baba. Hanzvadzi yenyu makomana ndi anonzi Patricia. Sekuru hanzi munhu anonzi Patricia hanzvadzi yavo vakomana vaviri. Aba roboni. Hanzi ari kupi? Mozambique idakura. Hanzi Mozambique musangoti Mozambique ikakura. Ari pamhiri pachiteetera apa. Kambototo. Ona zina muri wati Kambototo iyi? Hanzi muri kuona zita ramutaura kuti Kambototo iyi? Iye udambokugara kumene. Zvanzi iwe wakambokugara kai? Kambogara shwa sekuru. Ndikodare marira? Hanzi nasekuru waona kuti uri chirema ukaremara ndiko ukaremarira kai? Ndiko chaiko sekuru. Chita so. Ya apa pana ufita. Zvanzi dare renyu rine uroyi ukuru hwakarema. Ukaona zvidachitika kuti uyu achitenda nango munyendo upfupi nango uiteteri. Zvanzi muri kuona vanhu mese muri panapa uyu mukomana akagara pakati uyu ane gumbo rimwe refu rimwe pfupi. Pane chikonzero chakapa rimwe gumbo rake ripfupi keso. Adatukana na nsikana aitwa Patricia. Hanzi akatukana nemumwe musikana ainzi Patricia. Iye hanzvadzi yako Patricia? Ndizo shwa sekuru shwa. Hanzvadzi yangu tokani. Muritani Arabazi. Bueno, Venyo komana. iyo Rudan Devson. Devson wakadiko. Rudan kubanja. Wakadikumba. Kumba kuri nani. Aradani murabazi Musikana. Asi mukomana uyu kukanganisika njero mazuva. Mukomana mazuva ari nani. Achiri kuja kamtengo. Akuchiita zvekutiza pamba chigara musango zvaita zviyere. Aiwa mazuva ano haasi kutotiza kana pamba. Zano togarawo pamba. Kuja ari kuja.
kudya here kudya Ngoba kutaura mukuwirirana. pakutaura zvinonzwisisika here achataura zvinokupesana nezvinenge zviripo. pamwe pacho anombotaura zvakanaka but pamwe pacho anoita kuti pesanise mbishana. Iwe uri kwachi? Iwe mukomana wakadii? Kwaomberere kana kuti mhore kwaomberawo? Zviri kuita. Ndinodeke manje. Uri kuone maziso mako mazuva ano uchiri kuona zvawaiona kare here? Uona chi? Oh. Asi mazuva ano wasei? Mazuva ano wasei? Waziva sei uri right? Waziva sei uri right? Eh? Akarambara nini? Apa iwe. Apa mari wati imwe paenda kusira nifara kuti ndikati mbwere na Patricia. Patricia rukoni. Zvanzi pai patakaonana kuchikafa ndichikushandirai. Ndakakuudzai kuti dambudziko riri kurwarisa mwana wedu kubva pane hanzvadzi yake inonzi Patricia. Ndakati ndoda kuti Patricia wacho muuye naye. Patricia ari kupi? Patricia tinotendera sekuru ndovakaita kuti auye nemushonga yakatipa nenhamba ndibva vazotipa isati tisina nhamba dzake. Saka Patricia wayo ari panze apa ari kuramba kupinda kuti gakava Patricia. Auramba yeni. Akuramba kupinda muno. Asi atobvuma hake kuuya kuno. Abvuma. Arifika pano. Ari pakagara kuseru. Yo mukomana mukuru anzi yakuno. Iye ari kuramba kupinda muno mukopa mawe naye anozata kuuya kwasekuru. Andasingazvizive saka handisi kuda nezveng'anga dzenyu. Ndokoni mutengo kwera. Naiwe muzukuru. Sekuru. Pamabva kumba hamuna kumuudza here kuti Patricia handei tinobatsirwa kukarapwa mukomana. Handachiti pamwe ndezvemunamato. Saka pari kuramba kupinda nekuti ari kuti ndezvasekuru aida zvekumaporofita. Hanzi handiite izvozvo. Saka kumbiro sekuru kana ane zvimwe zvokuitawo kuti papa apinde muno apinde. Ndashupika. Wera. Eya tinotenda sekuru. Hanzi anouya. Tinotenda. Asi wako kona ndani mwana wako. Zvanzi kopa. Baba angana zvimasaka ndani apa anida kuzani gurani masha musikuria. Aya mazano sekuru kana kubvuma kugeza ari kubvuma kana kuti zvinenge zvakatinaki. Sekuru. Sikuria ndipo kuzani gurani masha ziwani. Hanzi musiya panga kapfeka zvimasaga nezvamburera zvekunhonga paipa. Zvaina sekuru handina kukuudza here kuti mwana uiko zvinokugadzira kuti ndamuita chimutengera hembe dzinyowani. Aya makataura sekuru. Takatenga kupfekawo. Handii makati tikamutengera mbatya anobvarura achirasa. Akabvarura achirasa here. Aiwa mazano haasi. Tinotenda. Aiwa ndinotendawo sekuru ndakasara makandiitira dandainzi ndine mari zvino mari handina ndiri murombo. Saka ndinotendawo iye musiki. Ndiye achatenda kwamuri ishe wangu sekuru. Unokumbuka ndingatandizana kobiri basi. Mundu anavhuta nitandiza. Ndinotenda sekuru. Naye ari kumhepo tibatsirei. Patricia wacho ari kuti? Yo pinda musikana. Pinda ako musikana. Patricia. Muno matara unopindwa muchiomberwa. Pinda muno. Wana? Wati kudii Patricia? Hanzi nasekuru pinda muno. Pinda muna familia zako hizi. Muno ndimo mune mhuri dzako, hama dzako dziri muno mupinda muno. Nada wanyabezine nibabidalini. Amwatalizeni amwanyuza domumauzazo. Sekuru ndokumbira kudai zvazviita kana iye hanzodzeke yabata amurova. Yo, mutenga kwere mutenge mani. Pano hapaitwe zvekurovana kana mahanzi nasekuru ndiwo kubatsirwa nasekuru ka. Tinotarisira kuti mubve kumba kwenyu mataurirana muchiwirirana. Pano hatidi vanhu vasvika panotanga kudhonza zvakawanda popoto panapa. Tinotenda. Muri ndani. Makadii? Ndivani zvimveka. Taurisai zvinonzwika. Ndibwino bana mulita nimbo. Ine ndibwino. Vasekuru vakasimba zvavo muzukuru.
Ndiwe Patricia? Ndiwe unonzi Patricia here? Ndine. Kuti rani kwawachoka? Kwakadii kwawabva? Kulibino. Ha? Kulibino. Kuda kuziva nkanira kuchemera kuno? Wakaudzwa here nyaya kwashedzerwa kuno? Nada. Kunoshemera. Ha? Nada kunondikoshemera amwanda andusa kuti naboni ndikafambe na familia na mbara wangu yangu lwala. Kuno kulipo kuita Kuna kuchemera. unakuita kushedzewa ava vakakudza kuti ngatifambeni hama iri kurwara. Amwati tia ngandashita kuti ndigarire. Ukaita kufonerwa nani? Natia wangu wao arumevedo. Avo chicha kuti amai ako? Amai nini mwina wamai? Titia. Okay. Saka ndovakakufonera vakati uya tifambe nehanzvadzi yako ikurwara. Akubanguno mbara kwankubvarini bino kwamkuno ndikandabwera. Mbari wako ainza kuvarini kuno ndukoni? Hama yako yainzi yawaishedzera kuti uya kuno hama yako haisi kunzwa zvakanaka yacho ndeipi? John. John uyu. Ukamuyangana ndana wako John. Saka uyu John uyu chii chako paukama wenyu? Ndimana wangu. Mudabarika pamodzi? Makaberekwa pamwe chete? Adachoka mimembosa. Ko uyo Davison? Ko Davison? Nimbarangu bongo. Iwe na uyo mkuru mboni? Ko iwewe na Davison mkuru ndeupi? Ndine wangu. Okay. Ukona nkani kuchitika? Ona Patricia Musukuru nyaya iri kuitika yakamira so. Ifuna chadidi o reveridade kureva zvintu o zviri pamutima ndokuti zvintu zvitsudzuke. Nyaya iripo panapa iri kuda chinhu chinonzi chokwadi. Iwewe unofanira kutaurawo chokwadi chiri pamwoyo pako nezvaunoziva ndokuti hama dzako idzi dzisununguke dzirarame. Ona apa mamuri vanga mamuripo 4, mamuri vanga nini? 8. Mamuripo 8 asi una masara 3 so. Vamwe vese ava 5 vese kupera kufa nehosha imwe chete. Saka zvakuda iwewe kuti utaure chokwadi moyo wako kwanasa kusununguka ndokuti vana vamai yako vararama vapatricia wazvinzi Umbavara? ukunzwa here Patricia? Nikubva. Apa nyandofuna Sekuru pane zvavari kuda benango ava rikukuuza kana avo vakuti titiya vako avo kana vasina kunatsa kukuudza chokwadi ine ndinodachita kuti ubwere. Sekuru ndo vakaita kuti iwe ufonerwe kuMozambique kwanga uri kuti uuye kuno kuZimbabwe. Ndifuna kuti vafara rimozira vafuna kuti udzive kuti ini ndinda kuchemera. Sekuru vari kuda kukuudza shoko rimwe chete rinopa kuti iwe uzive kuti sekuru ndo vakakushedza. Ava pada kuti gariri Avo titiya vako avo pavakakufonera iwewe kuchoka siku rabda gariri kubva musi wavakakufonera kufika na lero kusvika nanhasi ukumba jani makutu mako uri kunzwei munzeve dzako? Ndichitombada ndigare nkabva mamwe mukandoshemera basi bwera. Nemba nti mangu akafuna indi bandibwere. Ungakwanise kutaurisa tokukumbira kuti utaurise zvatonatsa kunzwa hatisinatsa kunzwa zvauri kutaurira pasi. Usatye muzukuru, sununguka. Ava ndisekuru venyu vari kuda kukubatsirai, havasi kuda kukurwisai kana kuita chinhu chakaipa. Saka usarove nehana kana kutya. Kana sekuru vako achikubvunza kuti taura newe, taurisa sezvatiri kuitawo isi kuti tese tikwanise kunzwisisana. Handitika muzukuru? pena waita kakatiziva hanzi asi uri kutya here uri kufunga kuti sekuru ava vangaite zvinhu zvavangakumanikidze? Ndaba nikubva mahari chadidi. Nikubva maha tangu amwe abundusa kuti mweko tikenda kunyabezi inandusa tiendi vaprofeta. ukutya kuti ava rikukuudza kuti kuenda nyabezi Uri kunzwa kutya nekuti hama dzako hadzina kukuudza kuti tikuenda kun'anga vakuti tikuenda kumaprofita. zvino apa nganese kana nganese kuchitika Zvino apa uri kuona nyaya yese iri kuitika iyi? ikuchoka kwaiwe Hanzi nyaya yese iri kuitika ikurwara kuri kuita hama dzako dzichipera kufa. Zvanzi nasekuru iri kubva kwauri ndiwo uri kukonzeresa nyaya iyi. ndakupata Sekuru vari kuti vakubata iwewe. penangona mankani ireveratu kuti ine mare mabodza Kana uine nharo kana kuti sekuru vakunyebera, sununguka kutaura chokwadi kuti sekuru mandinyebera. Zvamuri kutaura zvandizvizive, handisiri ndiri kukonzeresa hama dzangu kuti dzipere kufa, handisiri ndiri kukonzera kuti hama dzangu dzirware, handisiri ndiri kurwarisa John. Taura chokwadi. Ndemba ndinerini. ha Ndinerini, fose ndine vanhu kabe bwera.
Hausiriwo zvokuti dai ungoriwo dai usina kuya. Imwe mudzadzichitika paukara ine ndine mvindo para ufiti ine zvanzi nasekuru usandiedze inini ndiri muroyi mukuru kudarika uroyi hwako zvawaunawo iwewe saka nasekuru usatambe neni usandiedze chakuyamba kuti wodzonda kupata zvanzi chekutanga chandoda kuti iwewo ugutsikane kuti chokwadi sekuru vakubata dzina riri pauriwe ripa kuyamba naiwepo hanzi zita raunaro rekuti Patricia hausiriwe wega ukatanga nezita iri ngomavana uri kunzwa nokunzwa nasekuru kunama kunyeba here kwapa kutawira nani hanzi kwapa uri kubvuma kuti ichokwadi sei padzina kutawira paufiti pazita uri kubvuma kuti harina kutanga rinewe ukatota rikutosirwa une akakusira uri kubvuma asi pakuzonzi uri muroyi uri kuramba sei ndikire ndoto pamusoro zvakanaka zvanzi nasekuru isasajangwani zvanzi nasekuru tichaisa tsvimbo yavo pamusuwo apo timboona nharo dzako kuti dzinoenderera mberi here tichamboisa tsvimbo yasekuru apa aiwa usachakwa tikugume tiri kungogadzika bedu tsvimbo yasekuru panyasi pako apa tsvimbo ndagadzika sekuru iwe garavo udatsveyama umacheza nao iwewe John hanzi nasekuru sebera kugara ukaguma madziro ako sekuru wadonatsa kutaura naPatricia kwazvo kana ukadzamira pana mukoma wako kana ukangosenamira kudhuze namukoma wako ikoko wewe iwe Patricia ini mundu ana mwangani ndo andifuna haina sekuru munhu ane nharo ndiye wandinoda wamanichireva dzina kuti Patricia wanzwa sekuru vachitaura zita kuti Patricia kuti nawe dzina rako kuti Patricia harisi zita rako haurisi zita rako wega izita rakwatosirwa rakapiwa raiva nemuridzi warene wewe kwai wakati ndaitwa John handiti baba vako ndo vainzi John here Ini ndambangwa. ha Ndambangwa. John ndo dzina rivana kuti handiti John ndiye John kuti akapiwa zita rababa vako Uya pasina ine. saka iwewe pasewa ratitiya iwe pakupiwa zita ratete waitirani waiti kudii nazvo pavaipiwa zita ratete waratichitira so ufuna kubwerera kumambuyo hanzi nasekuru rega ndambodzoka kumashure nenyaya yako wewe palibe tsiku rauda uziva wakuziva iwe upanga uchiri mudiki asi wakura zvekupanga wakuziva hapana nemusi waukaudzwa chitiya wako kari na mtima tete vako vachiri vapenyu vachiri kurarama kuti iwe dakutenga ekumwe kwanu uri muono havana here zuva ravakakudza kuti iwewe ndikakutora kumusha kwenyu kuna baba vako naamai vako uri kamwana kadiki palibe hapana zuva rakambokutaurira Adalewa ndizvo. Adalewa. kondazviona nani hanzi nasekuru kondazviona sei waona kani chitika uri kuona nyaya inoitika muzikoro ini kupedza kumanisa tembo naiwe ndikuchifuna rini zvanzi nasekuru handisi kuda kupedza nguva newe ndifuna kuti undoriwa wega everydare zvakudziva zvai nasekuru ndikuda kuti tanga pani zvino panapa taura wega zvaunonatsa kuziva zvese uchitaurisa vanhu vese vachinatsa kunzwa nepadayambira ufito wako nepakatangira uroyi hwako sekuru vati havachada zvekunesana newe vada kuti iwe utange kutaura wega uroyi penambowe nawe fiti moga ndoto uchoke kutize pamwe hausi kuda kutaura kana kuti zvita hausi muroyi sumuka ipapo jambe tsvimbo yasekuru adaisapo ubude panze utize we udzokere zvako kwako kuMozambique ai wati kuti taurisa tisi kunzwa Ndati kundikweteka chomwe ikazi. uri kuti icho chaitwapo chinokukwadza Chimkutokweteka panzipano. paukagara pamo chikutokukwadza chisvimbo icho saka iwo wewe penango nawe fiti ukupeteka chani nandote zvanzi saka iwo kana usiri muroyi tsvimbo yataisa parutivi pako iri kukukwadza chirudzii iwe usiri muroyi ai zviro zvakumaridzana natemuri zvifuna rini zvanzi nasekuru usati handisi kuziva kuti sei iri kundikwadza hatisiura zvekupedzerana nguva imi hama dzacho mukumba kakureva imi hama dzacho muri kunzwa zvakureva Nasekuru atotipedzera nguva koimwe tamwanyi mukutaza nekupekwana ndodo hanzi koimimi sei musiri kushokewa netsvimbo imukona akusununga kuti zakushokewa netsvimbo kwari kuita muzukuru taura nyaya dzako taura nyaya dzako
ndikasumuka papa ndikaisobedza tsvimbo iyi pauri apa inokukwadza tsvimbo iyi. Ngataure nyaya yake. Davidson. Uya hanzvadzi yako akuramba kureva. Hanzvadzi yako ari kuramba kutaura nyaya dzake dzaanoziva. Aita ataure sekuru. Imo muchita nazo. Imi muri kuti kudii nazvo? Sekuru bira jambe tsvimbo kana aramba. Kana atoramba ngadzambe tsvimbo. Hapo waita maswera unotsanduka. Patricia taura chokwadi chako. Zvanzi nasekuru kaita zvokutambo unopasanduka ipapo. Muzukuru, taura nyaya dzako dzaunoziva tsvimbo yasekuru isati yakukwadza. Kuramba kachosandiro chadindizvo. Ndibvise ndokutaura chokwadi. Aiwa taura chokwadi tsvimbo iripo pasi. Reva taimira iwepo. Atafuna kuzunga-zunga. Hatongochida kumbotendera tida kusaiza sekuru. Penangotika inango. Kana kusaidi kwauri kuenda togona kuisa. Taura naiwe. Usora ipedzera sekuru adashandira vanhu vakawanda pano. Tise imwe kusekuru. Aimomurekera. Wachitaura muzukuru, taura nyaya dzako dzaunoziva pamhuri yako iyo. Kurumidza roni. Taurisa. Pano pambezha ndimbadziwa. Paribuya ruziva? Uya kuita zvomaswera mamba? Unotenda ana sekuru arambidza kuti hatidendo izi. Taurai. Patricia muzukuru, taura nyaya dzako usapedzera ndasekuru. Timbomira wakuda kutaura. Taura tinzo, taurisa tinzo. Taura nyaya dzako dzaunoziva. Taura naimwana, taura. Ora ndega tise imwe tsvimbo sakangwana. Misre. Taurai sekuru. Unokuwara. Panofana tawa tikupezane uruke. Pamwe kufunga zvoda kutiza zvako. Ndizvo dambudziko. Asi zvawakutoita izvozvo nemhepo dzetsvimbo yematotorana ipapa. Iwe Patricia. Nawe Patricia. Hausi kuda kukundikana chete kuti usvike pakutaura, hausati wakuda kutaura. Uri kutya mana wako, uri kutya Davidson. Uona iwe apa uona kani na Davidson. Uri kuona nyaya yegumbo raDavidson iyi. Iwe udachoka uri pakutuka naye muri kapototo. Hauna kumbotunganidzana naDavidson iri muri kambototo kumusha kwamaigara iwe ukamuti uchazviona. Makatunganidzana. Saka damuroza ndiani? Saka akaroya Davidson gumbo iri rakaremara ndiani? Titiya. Ndatete. Ndatete. Uraziva ndani? Waziva sei ndatete wako? Adankuza titiyawo. Adakuza? Vanga vasati vafera atete wako. Padakuza ngasatafa. Atete wako vanga vasati vafera paukamuudza kuti uchazviona paakakwara gumbo. Vanga vakafa. Saka vakazokuudza kupa atete wako kuti ndowakaroya gumbo. Reva katatichi. Chitaura chokwadi chacho. Pinangofuna kutaura udasumuka. Pamwe uda kutaura ukasumuka umire kana uchitya. Utaure ukamira. Chitaurisa ina ndisikumvura kutaura. Taurisa muzukuru zvatinonzwa. Atete vako ndovakakudzidzisa zvaunoita zveuroyi. Vakakudzidzisa kuti chii? Iwe waigara naatete ndovakakudzidzisa uroyi. Seko ari kutaura muzukuru wenyu. Hanzi atete vake vaigara navo ndovakamudzidzisa uroyi. Wapa manimboramba? Ko zvanga uchimboramba wanga uchimbotendera kuna sekuru zvitese. Uri kunzwa kutya nekuti iwe ugare kuno kuZimbabwe? Uri kutya kuti hama dzako dzinozokuuraya? Aiwa, havana zvavanokuita kana kukurova vakurove. Sunuka kutaura chokwadi. Sekuru ndovada kukurapa, vada kurapa mukomana. Vopedza uroyi hwacho pauri unogezwa nasekuru. Hawazwa muzukuru? Inini kuchosa ufiti ukadawa kudadi. Zvanzi nasekuru ukataura chokwadi sekuru vanokubvisa uroyi apa. Kana uri kureva? Asi ukarega kutaura chokwadi sekuru vanokuwedzera kukukwadza.
Nikusiya ndeni. Wokusiya ukadaro. Kumva fana? Uri kunzwa shoko kuti hama dzako ndipadzozotanga kukurwisa manje. Kuti waramba kutaura chokwadi kugezwe uroi nasekuru. Chakuyamba. Chekutanga. Anjwa Inoki ari pakati pa uyo na uyo Inoki aruboni adajewa nani? Zvanzi mwana wamai ako akatanga kufanudzi Inoki ari pakati pe uyu neuyu akajiwa nani? Adajewa nani? Ndiyo wamuja? Ndiyo wamuja. Namujela jani? Wakamujire. Kana mangau na anzangu. Wanga unechikwereti nevamwe vako. Saka iwe. Yeah, iwe tori fitri fridati. Zvanzi saka iwe utorevesa utori muroi chaiye. Nikura chadidi. Saka ufito wako ukuta benefita jani? Zvanzi saka uri kuwanei pauroi hwako kana uchipedza hama dzako. Imbanda chitaupa sombo na titia gura titiao. Vanhu vasa imbani kafuna ndikusiya kwembani nguditazira. Ne familia kafuna ndisugira. Abwani na mama varangakusekana. Ukaita zvekusirwa naatete asi wautozvida unoda kuzvisiya asi uri kutadza kuziva kuti unozvisiya sei. Ko panga uchimboramba kutaura uchiramba kuti handidi kupinda kun'anga naye tozoziva sei kuti wokuda kutozvisiyawo. Muzukuru usadaro ita kwapa iwe wewe mushamenyo kati mputi zanu kudadya vanhu vangasi mumusha kana mumhuri dzako wakadya vanhu vangani? Umwe ndadya na titia zvanonga pamutatu ndadya azinji kana kwene. Mumwe ukadya na tete wemumhuri menyu ko kune vamwe vatorwa makadya vazhinji? makadya vakawanda asi havaverengeki? Makadya vakawanda kuti havaverengeki? Wewe wanga kudziva udadya vangani uchiziva kuti ndikudya Kupa wanga wakuziva iwewe kuti ndakuroya zvekuziva kuti ndakudya munhu wakadya vangani vari kuziva? Familia zangu foi 4 ndadya nchidziva. Kuhama dzako 4 ukavadya uchiziva? Ko kuvamwe vatorwa? Foi azinji. Vatorwa vazhinji. apa wewe Sekuru. Patricia uneshua. Zvakaoma. Patricia. apa uprofitari chadi wewe? Saka zvanzi une chii chaunacho iwewe chauri kubenefita chauri kuwana iwe chauri kugena iwe pakuraya hama dzako uchidya? Titia kana vida gora vida zimwe kana titiazo adasira nepano. Sekuru wako wanga tete wako wanga neupfumi. Upfumi wacho wanga unawo wakasira iwewe. Ndozvauri kutaura? Shadidi. Urasira jana jani? Wakakusira chini chia tete wako? Titia dandisira nyumba ndipo nyumbayo datawa bomo kumweko. Wakakusira imba yacho ukatoitiza uchazogara? Shadidi. Nei futi chawakakusira? Dandisira tuzinji kana negosi kana mabanka dandisara mbude hoyo. Wanga une mabusiness emashopu? Wamabanko? Ko sekuru ava vari kuti iwe une mabhoti yari kuonekwa pagirazi apa mabhoti acho ndeyani? Mabhariko njangu yainoenda dzashita titi yakada falaro. Mabhoti ndeyako yakazotanga kuita wega tete vako vakusira uroi vafa. Saka nayo imbotiudza kuti kana uchiuraya hama dzako kuuraya kuti hama dzako uchidya uri kudya nyama. Saka ndo zviri kuzokupa mari here kuti uite mabhoti aya? Demba nkadaroorwa namamuna. Wanga waroorwa nemurume? Gora mamuna umweyo ndadzapanda pomwe. Wakaromba futi namurume? Wakazoromba nemurumewo? Ndaromba chani? Makaromba chii? Ndapanda tina chintu asi chimwe chimbatitandiza. Mune chinhu chamakaromba chinokubatsirai? Murume wacho arikoni? Murume wako wacho arikoni? Adafesere ndamupa. Akafa ndiwe wakamuraya? Naye michokwadi murume wake amenye akafa? Ichokwadi? Haana murume vake? Haana. Hauruyo konya. Kwapa iwe chinhu chakuroyesa familia yako chikongoni? Saka chinhu chaunoroyesa hama dzako idzi dzekupera nekupenga idzi chiri kupi? Chiri kumba. Ko ukachishandisa sei pana John kuti apenge nacho? Ndina chintu asi
China madzina yonse ya familia yangu. Chinhu chako chaunacho chine mazita ese hama dzako. Saka kuti hama yako ipenge unoita sei? Nimbalewa basi. Unongoudza chinhu choyo ningi ngapenge. Akuti dansaka. Obva atotanga kupenga. Saka iwe ukachiudza kuti John ngaapore pakupenga chinomurega akapora mwana. Ndingasiya. Chinomuregeza kupenga kupera. Chadidi. Hausadaro Yeye ndifuna kukusandutsa. Aiwa patisha usadaro zvokuita Sekuru chimwe yacho takumbira achite ruri muchishedze chiuye. Sekuru anoda kusandutsa. Saka zvimbira tani zvinhu kupita katenga kwaibweresa. Saka chinhu chako yatika kuti uenda unochitora uye nacho unochitora uye nacho. Pamwepo mbano kubvambumana. Pamwepo mbano kubvamana tangwandalalewa. Kumwe kushabvini kutodziwa kuti mbanda bvinisari. Uri kunzwa kutya nekuti pawataura nezvazvo apa ikoko zvakutoziva kuti wazvitaura kuno. Saka toita sei kuti chinhu chako chisunungure uye chimuregarige upenga. Shamba nikukumbira mbona imwepo tangwa imwepo ndimandipasa para ndijuzari. Aiwa kumbira kuna sekuru ukumbire kwandiri muzukuru wa sekuru. Kumbira kuna sekuru taura chokwadi. Uchiombera kumbira tini. Ndiyo nikukumbira mbona parembani sapiwa na bvinhu zvangu. Vadansi? Andiri kukumbirawo sekuru kuti zvinhu zvangu zvisande kuise. Na bvinhu zvangu. Iwe wako chakupaiwa nazvo zvinhu zvako wega kupara zvipanda. Hanzi wako uchakubayiwa nezvinhu zvako yokopa ukazviromba. Imbani daudziwa kuti nampuguralewa. Agora tsapano imbani. Agere ndadzarewalewa. Handine mhiko yandikaudzwa zvinhu zvadii. Igure haritaurwe. Saka pandataura apa ndakutosha kuti zvinhu zvakutarisana nezvinhu zvako ndikwazi. Iwe zvishandisa tani zvinhu. Hanzi wazvishandisa sei zvinhu zvako izvi? Chimwe chakuphatisa vangusho ndikaphatisa basa devaizvi kana madzina. Orati ichi chawaiurayisa hama dzako idzi changa chine mazita. Chikarango asi. Chakaita kunge chirongo. Chine mazita. Chikarango chinatampa muna chituma mwemo. Chikara chirongo chine chiridhi chinovhara pamusoro. Mukati mune chidumwa. Nemazita yahama dzako. Namadzina ya familia yangu mwemo. Agora chituma chimwecho ndicho chinhu patuma ine vanhu. Saka chitumwa chiri muchikara chiri muchirongo munhu chaunotuma iwewe. Mbatuma chitumwa chimwecho cha emakatifuiza revai ndoko kuna ngano wamuchite chakuti unoita chekufuridza uchiudza kuti enda kuna nhingi unoita zvakati choenda chimbaenda. Ona nyaya iripo patisha ndekuti tiri kuda kuti John apore sese. Unokwanisira kuchituma chitumwa chiri kuchiporesa John? Nikwanisa soki pamwe pemani nikubvamana nditandaiwapi. Alright, manzwa sekuru. Hanzi kutuma chitumwa changu kuti ndikuporesa John ndinozvikwanisa. Asi apa ndakutocha kusvika pachiri nekuti mhiko yachena hatifanirwa kutaurwa. Saka pandachitaura ndakutotya kuti ndikachisvikira pachiri kuti ndichiudze kuti ndenda noporesa John nekuchitaura pandachiita ndachifumura chinogona kumukwadza sekuru. Saka ati akukumbira imimi kuti amene kuti mungaite sei. Ombera kuna sekuru mzukuru. Iwe revera rudzwa kufuna. Kama ndifuna usiya ufiti revera dini ndifuna usiya ufiti. Hanzi badama kuita kupfugama ipapo. Unatso kutaura chokwadi. Kana ufunga zvokusiya uroyi upfugama utaura sekuru ndafunga kusiya uroyi wandichahuda. Uchiombera kuna sekuru kunombera. Titi vanofuna kusiya mbopfirimbo. Embani kufuna mimi. Apa ndikaenda norumwana muono manje. Zvanzi nasekuru iwe uri kuti ndakuda kusiya uroyi wandichahuda ndikakutarisa kuti ndiri kuona uri mwana mudikistereki iwewe. Shadidi. Unaona ngani? Uri wana 4? Antune vana 4 iwe. Shadidi na 4. Kuti ngwana uri kudya vana wako. Saka hanzi chii chiri kupa kuti paune vana vako 4 worega kudya vana vako 4 upedze kudya vana vamai vako iwewe. Imbani kugopa kuti amwe ndikamara pomwe imbani dzatalizwana ndikadzabonera utsogoro. Uri kutya kuti wakapedza vana vako unozoshaya nokubatsira muupenyu kumberi. Apa ndifuna kupasa mankhwala lero. Sekuru wanoda kupa mushonga muzukuru. Upinde ukatenga zvinhu zvako weka. Uende unotora zvinhu zvako wega chirega kuzvitya.
wakapiwa mushonga ukaenda une mushonga unokwanisa kuzvitora wanza kuenda vabosi nemwevo aiwa sekuru havaende kuMozambique kumba kwako vanokupa mushonga ndiwo unoenda nawo unopoti ukwanise kutakura zvinhu zvako uye nazvo pano wanzwa Patricia akura bzinza ndimenyarini mandikanyamara mharayo sekuru ari kubvunza ndikazokutakura mushonga wamunondipa ndikanaona kuti ndizvitakura zvinhu murove here hanzi nasekuru hazvikurove muzukuru usatyi chitendeuka ufuridze hanzvadzi yako anonzi John ubvise chiri kumuromo mufuridze umuudze kuti ndakusunungura deredza chiri kumuromo chomufuridze John zvanzi naPatricia ndakusunungura pakuroya kwandaikuita iwe watsudzuriwa kani zvanzi ndakusunungura John pakuroya kwandaikuita naPatricia network busy asamuna upenyu here so asi apa ndikutenda kuti mishonga yekushanda paipa muda kuenda pai zvidasiyana narero imi amai vemhuri zvanzi nasekuru ndiri kutenda kuti mushonga wangu wandikakupai uri kushanda pamwana nekuti mwana zvaava izvi zvasiyana nezvaanga ari muchitanga kuuya mudata chokwadi ndesaka ndatanga kutenda sekuru chokwadi andimapazwisisa aiwa tapanzwisisa iwe Jameson uchina chakumtimere nanzo zvanzi uchiri nechigumbu here kune hanzvadzi yako ataura chokwadi so azvipira kuda kukusunungurai angatanga nditsunungura sekuru anokureva uchiri nachamutima naye zvanzi ndiri kubvunza kuti uchiri negodo naye here godo nandi kwewe mama wacho amai vacho mune godo here nemwana wenyu godo handisisina sekuru nokuti zvaasunungura vapenyu vanga ndasiyirwa ivava nokuti mukomana ari pakati ndandino godo kuti ndanga achishanda zvokushanda zvepamba saka ndatenda nokusunungura kwaaitiwa zvakanaka apa ndinoti mushoke mukadagara panze iko zvino muri kunzi nasekuru tichabvisa tsvimbo iyo mokwanisa kusumuka mumbonogara panze apa mukugonawo vanhu nhasi mucharara pano padare pasekuru mese newe Patricia uzvinzi funa kumukodza namangwara wanzori Patricia nhasi uri kurara pano hausi kuenda urikuda kugadzirwa nemushonga wauchageza usiku uchageza uroyi wako wanzwa ukarambidzwa kurara kumisha kwevanhu nani mushonga wakapiwa wacho une mhiko yekuti haufaniri kurara kumamana zvinoreva kurara wega zvanzi saka nhasi uri kurara kuno kudare kwasekuru wega mushonga wako ucharara wega ikoko wanzwa nada podia usagona pamwe pamuntu na podia kagona kunja mukagona so pamwe pamuntu ndaretsewa alright kuti urare pano pamba pemumwe munhu panapa hazviite bheta uzvibudire uzvitsvagira kwaunozvirarira iwewe Patricia uri kunyemba wauya akungotya kurara pano pamatare kana pamwe akuda kutiza napana kwane aiwa muzukuru unorara pano pamatare muri kubatsirwa mese kuti mwana apore ndizvo Patricia saka chokuti wasunungura munhu chiyo wakuramba kurara pano pamatare sakanzi iwe kana wasunungura munhu chifambirana pamwe chete nevamwe vako hama dzako hapana negodo newe saka werega kutya kuti pamwe hama dzangu dzinozondirwisa munenge muri pano pamatare pasekuru anenge ari pakati penyu wanzwa Patricia ucharara pano mopiwa mishonga iwe ndiwo uchatobika porridge remushonga richasunungura John wanzwa kusvikira sekuru vozokupa mushonga kuti iwe oenda uchisiya hama dzako pano oenda kunotora chinhu chako chirongo chine dumwa ichocho kana wapiwa mushonga nasekuru chinotakurika hachikurwise kudzima rawagona kuya nacho pano sekuru vochiparadza iwe woudza chidumwa chako kuti iwe chidumwa changu poresa John apore muri pano hatini kunzwisana ndatenda muzukuru ukana tumwa wako
kumuyangana so aradzara tsingano tupezi zvanzi dumwa rako ora kutaura kuti muchirongo zvainasekuru ndiri kuriona pagirazi apo idumwa rakazara tsono dzakasiyana-siyana hombe nediki tsono miri wachenjesa chine tsono dzakawanda pamunopa munhu munoita tsingano pamunouraya munhu azi munotanga maisa tsono padumwa iroro ndino zvamunoita zvakanaka inkani kache timboimarira pano uyu ufuna kuti apita akatenga mankwara yake akabwera namankwara yake paazabwera uyo ndikuimba kuti uyo anenge apora akudziva kuti akuchita uyu zvanzi nasekuru zvakanaka vazukuru dare renyu kuda kuti riperere panapa pazuva ranhasi uyu ndichamupa mushonga ende kunotora chidumwa chake adzoke nacho pano imimi muri pano kusvikirira kana auya panguva yachadzoka nechidumwa chake tizochiparadza uyo mukomana ari pano achasiya bikirwa poriji remushonga neuyu rekumusunungura panguva yanozova nechidumwa chake kuvaita munozobva panapa uyu mwana anenge apora anenge amunhu akanaka Tenda sekuru. zvaina sekuru ndoda kuti apitawo munhu kwaya kusvikawo pakutorora avake musha wake achengetewo namai vake nyama dzake manzwaka ndo zvinoitwa nasekuru tafu izvozvo zvakanaka kuti isai maoko zvakanaka patishaombera zvakanaka chiramukani mukaya kunyumba yakole regai ndibvise tsvimbo yasekuru apo mukwanise kusumuka musvetuke muende panze munogara paimba rumu ipasera kusvikirira zvikamu zvinotevera ndozotevera ipapo nemushonga iwo ubikira hanzvadzi yako mushonga adyeporiji apore mumba pano mapadzese
takasangana kudande Tasvu pepe. Sekuru vakakuvimbisai zvavakakuvimbisai. Sekuru vakakuvimbisai kuti chizvi? Sekuru panyaya yemukomana vakativimbisa kuti mukomana anoita right. Sekuru vakativimbisa kuti mukomana anoita right, but tiri shuwa mukomana ari kuita right zvechokwadi. Handiti zvaimboita pane apa ndiona zvasiyana. Handiti tanzwa hanzvadzi yako ichitaura kuti inini ndo zvandaita izvi ndakatodya dzimwe hanzvadzi nevakomana vanenge navo. Unonzwa sei kana mashoko akadaro achitaurwa? Zvinhu zvinondibata zvisingaite kuti ndoona kuti unoda kuchema nokuti zvinhu zvisingatomboita. Pavaishaya hama dzavo dzairwara kana kuti vaita sei? Chichaitika? Vazhinji vacho kupenga ikoko ndokura kwakaitika. Mafira vaiita. Handiti chiuya Sekuru ndoda kuti mundibatsire pana Patricia. Patricia wakadii? Ndati wakadii Patricia? Handiripo hangu kana makadiwo. Uri kuda here kuti Sekuru vakubatsire sekutaura kwavaita? Uri kuda here kuti Sekuru vakubatsirei sekutaurirana kwamaita mudare mukati umu? Zvanzi chokwadi, ndiri kuda kuti Sekuru vatibatsire. Tanzwa uchiti uri mhiko yekuti usarare pamba pana kudzimba dzevamwe vanhu, saka ucharara pano here kana kuti uchaita sei? Zvanzi izvo tanzwa mukati muchitaura iwe Patricia kuti une mhiko yekunzi haufanirwi kurara kumamana. Saka apa hatisi kuziva kuti uchadii, uchabvuma here kurara pano kusvika mabatsirwa kana kuti une kumwe kufunga kwauri kuda kuita? Iwo komareva kuti imbani anditandiza imbano nichita dzomwe dzarevabve iwo. Zvanzi nekuda kwekuti Sekuru vari kutibatsira vacho vati ndinofanirwa kurara pano, handina nharo dzandiri kugona kuita, saka ndichangoita sekutaurwa kwazvaitwa naSekuru. Handiti zvaungada kutaura kuhama dzako izvi unoziva kuti zvinhu zvinoshamisa Sekuru kunzwa munhu achibvuma kuti ndakauraya hanzvadzi nevaningina 4 nemurume pamwe chete. Saka zvaungada kutaurawo kuhama dzako dziri panapa, handi mango vasara muri 3 chete. Saka kuvanhu 2 ava uda kuvataurirawo kuti chii? Pano nena kuna familia zangu, familia ambani ngukumbirambo dishkurupa kwa muri, dishkurupa kwene kwene, proof of all dishkurupa kwene kwene. Nimbani ndakuponyerani ndikadziwa lini, so ndachita kufundzisi wambo na. Zvanzi kuhama dzangu ndiripo kuda kukumbira ruregerero kuti hama dzangu ndiregerere nemoyo wangu wese. Izvi zvinhu zvakaitika izvi handina kuita zvekuzvitsvaga zvekuzvidai nhaka yandikatosiyirwawo. Asi dzimwe dzenguva ndaitozvifungawo kuti zviri kuitika izvi zvakaipa, asi masiro yacho yekuti ndigone kuzvisiya ndo pandaitoshaya kuti ndotangira papi ndigone kubuda mazviri. Amai vemunhu, patanga tiri kudande paipai Sekuru vakakudzai kuti nzvimbo yamuri kutaura haisiriyo iri kugarwa naPatricia. Hongu ndezvavakataura. Chii chakazoitika? Zvakazoitika Sekuru akatipa mishonga yekupfungaidza, ndibva tapfungaidza, ndibva Sekuru ndibva vasafona namba dzake kuti ndidzodzo shandisa idzodzo, ndibva tafona. Ndipa akatanga kurohana ndibva atione munhu asvika. Handiti manzwa zvaataura ndima amai vevanhu. Muri kunzwawo sei? Ndandichimbonge ndakabatikana, asi ezvinezvi ndangonzwawo kusununguka kuti akumbira kuti akundisirawo mhuri 2 idzi naiye wechitatu. Saka ndozvandangonzwawo nokusunungukawo mukati mehana yangu. Ndamuregerera mwana uyu nemaityiro akaita. Handiriya. Saka chimutaurirewo achinzwa tichinzwa kuti wanosvika muchiro sei? Mwana wangu ini ndakuregerera nemabasa kwawakabata ukaita. Mwari ndiye achaziva. Pakusuri kuda kwako semunhu waishandiswa nambuya natete vako. Saka iwe sekutenda kwawaita kuti ndakusiya. Saka dai waramba wakadaro mukati mahana yako kuti wakusiya nemishonga tichapirwa naSekuru. Tinotenda mwana wangu. Zvanzi ndinotenda amai nemashoko enyu nekundiregerera kwamandiita, nemashoko enyu ekundirayiridza kugara zvakanaka kwamaita. Ndinokutendai amai nekuti mandiratidza kuti hamuna hasha neni. Ndazvinzwa mwana wangu Patricia. Handiti
mukoma Davidson munotiwo chi nezvataurwa navahandadzi venyizvi? Ndinoti kana zveshuwa achita tisunungurawo isusu ndotiwo kana neniwo handamuregerera.